maswera sei muri yeZimbabwe. Tikudai kusangana pano pa Sekuru Gudo Pikicha TV munguva dzemauro. Tikusangana panguva dzinoidzidzi pane nyaya yandinayo yandafungidzirawo kuti ndingapewo muono wangu kana kuti ndingataurewo mafungiro angu pamusoro penyaya. Mutauri wenyaya iyi, it was my first time kumuonawo. Anonzi Ambassador Masiziva. Ndo zita rake, ndo zita remutauri anga achitaura, anzi Ambassador Masiziva. So ane nyaya yanga achitaura, saka ndangoto semunhurume orega nditaurewo ndakamirira varume, nekuti dzimwe nyaya idzi dziri kungotaurwa dzoshaya vanhu vanozopindura vari kune divi rimwe racho. Saka no zobuda nechimisikidzo chisiricho, nekuti kune divi rimwe chete rinenge rataurwa. Saka rimwe divi rinenge risina kuzoita se kuzotaurawo maonero arinoitawo. Saka this is why I am here, kuti titaure nezvenyaya iyi. So vamuri kuona apo avo ndivo ambassador vacho vanonzi Ambassador Masiziva. Vane nyaya yavainayo. Nyaya iyi yandibata zvikuru, ende nyaya iyi iri kuramba ichitaurika asi haisi kuwana solution, nekuda kwekuti haina padare pairi kunyatsoiswa panenge paine mativi ese achionesana nezvenyaya iyi. So ndangotorega ndipindurewo, ndakamirirawo vanhurume. So kana uri munhu anofarirawo ku madiscussion wo, yes, you are welcome to contribute. So you can say what you think in the comment section. So I'm going to play this video tese tichinzwa muchinzwa kuti vanga vari kuti kudii exactly tete avo vakanzi Ambassador Masiziva. Tinzwawo zvavanga vachitaura. Aiwa, mukadzi akavakwa zvake, vakatsvukira yellow bone. So regai tinzwe kuti vanga vachitaura kuti kudini ambassador verege. Okay. Muri kuita sei nevana vari kuitwa kunzoko nana baba junior? Muri moto yani receipts kuti amai kwaane kamwe kajujuju panzapo, kotouya mumba kototanga kuti mama I will speak for myself. Inini zvangu handikwanise kugara nemwana womwe mukadzi. Mai vacho vanongoona kutamba nemwana wavo semaonero wandinongoitawo ekutamba nevangu vana. There's nothing special about mwana yeye kuti aite vana mai tutu, vangu vanangori namai vavo one. However, if you really have to take mwana iyeye, this is my advice to you. Anything that you say yes to in your marriage should highly benefit you. Gone are the days ekuti tinofana kuita BP, kuita zvifo, kutanga kuita mafindifu vatiri vana vadiki nekuda kwezvinhu zvezvitwa nevarume kunzoko. Kana wakutonza mai ndo zviripo, makufanira kutora mwana uyu. Aiwa, my junior, andeipa negotiating table. What's in it for you? Zvinofanira kukubenefitawo somehow. Mwana uyu evidence yebetrayal. Manditika. Saka, if I'm compromising kutora mwana, there must be something special in it for me. Ndonguva yekutoiswa zita pa title deed. Ndonguva yekutotaura kuti ndinoda kuripwa stand bar apa. Amakona kuramwa mupedzisira futi mwana yeye uchizongomutora. Kana baba junior vatozarura huru, ngavaivhare nemwe huru. Ndonguva yekutoitirwa zvacho zvaunoda iyoyo. Pavane vakarereka musoro paya vakapeta muso vachiti zvakangoitikawo, zvakangodai zvikadai. Because the truth is you are not going to leave your husband because aita mwana. Yes, unogona kutsamwa, zvombosheka zvombodi, but the reality is you're going to stay. Saka use that opportunity. Take it as an opportunity
yekuchinja zvinhu zvanga zvisingachinjike mumba mako. Munhu anofanira kutoripa. Ripwai vana mai junior mukutotengerwa mota kana uchitofamba netsoka tengerwa mota. Kana usipo patitle deed, toiswa patitle deed ngaite condition yokuti this household must be in my name. Yes. Because vakaita mwana wavo vari 2 ndopinda papi. Mwene mwana waende wavo vari 2 ndobenefita chii. Wazonyatsokuona kuti nini hangu handizvikwanisi zvekugara nemwana we. Either you need time to heal kana kuti wakatsamwa utozvikwanise. Please musazotora vana ava kuti muzovapanishira zvitema zvana mai vavo nana baba vavo. No. Mwana ngaende kwambuya. And also vana baba junior, stop forcing vana venyu vamunenge maita kunze on your wives. Don't do that. Why do you force your child on mukadzi wako? Mwana wako wakazvitira kunzoko. Now you want to force me to accept mwana iye. Don't force your children on your wife. Zvinorwadza izvozvo munhu zvaunenge wakaita. Give her time to heal. Give her space. Give her something big. Chinoratidza kuti aiwa amai ndakazarura huru rega ndifare nemwe huru. Marriage yoenderera mberi, upenyu hwoenderera mberi. Asi nangu handingambozvikwanisa neunyepa. Inini hangu ndakazvimiririra. Handizive iwewe. Alright. Saka tanzwa nyaya yedu mafambiro airi kuita. Nonga mangozvinzwa kuti hanzi pane nyaya yekuti murume ari kuzouya nemwana waanenge aita kunze uko achiti pakapotseka pandakambenye ndabuda ndatenderera nekupota nenyika sasatani mumasango ndine zvandakanobura izvi ndauya nazvo kureva kuti anenge auya nemwana kana kuti panenge pauyiwa nemwana ari kunzi aiwa ndauya kuzosarenda baba vekwenyu kana kuti baba vepano vakandimitisa kunze uko saka ndauya kuzokusarendera ichi mwana. Saka mudzimai uyu kana kuti ambassador Chimasiziva vari kuti ivo havatambire zvinhu zvakadaro. Vari kuti havatambire mwana uyu ende vaenderera mberi vachitaura zvakasiyana siyana panhau. Saka ndaplaya the whole video kuti tese tinzwisise ndisati ndadzoka ndichiiplaya zvakare tichienda mbichana tichiita breakdown because we have to dissect this video. Then ndichange ndichipawo mafungiro angu. Mafungiro angu achagona kupesana nevamwe, achagona kudiwawo nevamwe. Social media ndo zvairi, tiripo pakurodzana njere, hatipo pakurwa kana kuti pakuita zvimwe zvinhu zvakasiyana siyana. Vapawo maonero avo and I respect maonero avo. Ini ndaakupawo maonero angu and I will be representing vanhurume vanenge vaita zvinenge zvataurwa munyaya iyi. So let's go on and replay the video from top. Tichinyatsoita breakdown tichienda naye mbichana. Muri kuita sei nevana vari kuitwa kunzoko nana baba junior? Muri motoya nemareceipts kuti amai kwaane kamwe kajujuju panzapo. Kotouya mumba kototanga kuti mama I will speak for myself. Right, mazvinzwa zvataurwa hanzi kamwana kanenge kauyiwa nako kotanga kuti mama. Saka iye abva ataura akati I will speak for myself. Yes, which is very very correct, but pazoenderera video iri kumberi tazoona kuti haana kuzoita speak for yourself. Azoenderera mberi nekutraya kana kuzama kuinfluenza mamwe madzimai kuti aite zvaanozoita iye kana achinge asangana nesituation. Ndo panyaya ndibata paita kuti ndiite sei ndiresponde nekuti zviri kuitika on social media. Vanhu vakafanana neni naambuya vari kutaura we are influencers. Tiri kuinfluenza, tiri kudyara mhodzi yato kudyara mupopulation yedu yeZimbabwe kana kuti muvanhu kana kuti mumagenerations ariko. Mhodzi yato kudyara iyi ichamera ende ichazobuditsa zvibereko. Saka kune dzimwe mhodzi dzatinodyara
sema-influencers, modzi dzesora kana kuti modzi dzemiti yeminzwa isina kana benefit yainayo, inozobaya generation inoenda sei inouya. Saka we are there to prune zvinhu izvozvozvo, and you are also there to stand up and say no, this is wrong. Kana ndikadyara munzwa, uyai muteme, nekuti munzwa uyu uchatarisa vanhu kugarisana mufuture. Handiti ngatidyare muchero unozobenefita our future generation. So inini matauriro aita amai ava, ndine zvinhu zvakati wandei zvandiri kupokana nazvo. Saka ndichataura pandei ndichipokana napo, ndotaurawo zvikonzero zvani, zvikonzero zvangu. Saka sofa vataura nyaya yekuti mwana anenge auyiwa naye otanga kuti mama. Wakati iwe I'll speak for myself, but vaenderera mberi kumberi ukoko mukazonzwa vanga vakuti kana uchinge paitika zvinhu zvakadai iwe izodai havana kuti inini ndinodai. Vanga vaifana kupedza nyaya vachitaura kuti ivo vanenge vachidai, but vazopedza nyaya vakuinfluenza vamwe vanhu. And remember, kuna vamwe vanhu vasingatani kuhakira, vanoti chero chavangoona vanonamirana nacho. Saka kune imwe bad information yatinobudisa kunze sema-influencers inozono affecta yotodestroya kana ari mamarriage chaivo. Saka we have to be careful nenyaya idzodzo hama vadikani vatariri kana tichinzwa zvinhu zvepafacebook kana zvepasocial media, uye totarisawo munhu yeye background yake kuti yakamboyatsa kumira sei nezvaanenge achitaura, uye ma-intentions ake ndeyekuvaka here, ndeyekudestroya here, and is she or he aware of zvinhu zvaari kutaura kuti zvinovaka here kana zvinodestroy. So let's move on. Inini zvangu handikwanise kugara nemwana womumwe mukadzi. Mai vacho vanongoona ekutamba nemwana wavo semaonero wandinongoitawo ekutamba nevangu vana. Saka vari kuti havakwanise kugara nemwana wemumwe mukadzi. Anditika? Let's go on. There's nothing special about mwana yeye kuti aite vana mai tutu, vangu vanangori namai vavo one. However, if you really have to take mwana iyeye, right, mchireka nchimbokudzai kuti angaita aroda kutaura maonero ake according to iye, aroda kuzvipindura kuti kana iwewe uchida kuzotora mwana, hasi kuti kana inini ndichisinge ndafunga kuzotora mwana uyu, ndo paakuipira nyaya, ndo pano pandibata paita kuti ndirespond panyaya yekuti nyaya yake uyu yakuda kunozora vamwe vanhu, yakuda kunoudzira vamwe vanhu zvekuita. Kuna vamwe vanhu vane pfungwa diki dzinokurumidza kungohakira pedyo vachahakirana neimwe information yandiri kufungidzira kuti information isina kunaka. Handiti muri kunzwa? This is my advice to you. Advice to you. Atanga kutoadvisa, which means basa rake rekuinfluenza vamwe vanhu ratotanga. Kana ari kuinfluenza in a bad way, which means atotanga kuzora vamwe vanhu. You understand what I'm saying? Anything that you say yes to in your marriage should highly benefit you. Gone are the days. Atanga. Handi mazvinzwa. Hanzi chese chaunoti yes marriage chinofana kubenefita iwewe. Ndo pandiri kufungidzira kuti inini apa pane kufurirwa kwakutanga kuitwa vanhu kadzi. Ende vakatora this information vakaishandisa semataurira ari kuita iye, vanogona kuzvivhiringidzira mamarriage avo, vanogona kuvhiringidza upenyu hwavo. Gone are the days ekuti tinofana kuita BP, kuita zvifo, kutanga kuita mafindifuva tiri vana vadiki nekuda kwezvinhu zvezvitwa nevarume kunzoko. Kana wakutonza mai ndo zviripo makufanira kutora mwana uyu, aiwa my junior andeipa negotiating table. What's in it for you? Exactly. And I'm not an old person. Handisi munhu achembera stereki. But I'm a man. And I still represent zvido zvevanhurume. No matter what. No matter munhu achazvarwa 10 years after me or 50 years after me. My instincts emunhurume anoramba ari muvanhurume because ndo magenes edu as males. The world is trying to devaluate varume. This is a mission. This lady is on a mission
to de-evaluate, kubvisa huremu hwemunhurume. Asi, the funny thing about vanhu vanotaura in this ways, like this lady, ndezvekuti havazodi kutora ma-responsibilities. They just strip munhurume, but they don't want to take the responsibilities that comes with being a man, or the responsibilities that come with my decisions avanenge vatora iwayo. Ndo pane nyaya. Zvinofanira kukubenefitawo somehow. Hanzi zvinofana kukubenefitawo somehow. Let us go back a little bit into chinhu chinonzi marriage. This is marriage yatiri kutaura nayo, kuti marriage ndo chinhu chiripo. Handiti marriage ndo chinhu chiri pakati pevanhu tuwa. Chinhu chinogona kupunzika kana chinogona kuenderera mberi. Right, marriage inotangwa nani? Who initiates marriage? Murume ndiye anotanga kuapproacha munhukadzi, omunyenga, aine chinangwa chekuvhura kambani. According to me, chinhu chinonzi marriage is a kambani. Kambani haivhurwe nemushandi, kambani haivhurwe naforomani, kambani inovhurwa na-CEO. Saka CEO wemarriage is the husband. The husband is the one who comes with the idea yekutora risk. Marriage is a risk. Kugara nemwana wevanhu is a risk. We all know that. Saka the CEO of the company inonzi marriage is a man. What's in it for you? Where were you when this company the plan was being laid out? My finances ekutanga, the capital payaitsvagwa yekuti company ivhurwe. Now you want to dictate kuti muridzi wekambani ataura yeye kuti ane machina 3 hada kuti auye pakambani apo kuti azoshanda. Iwe wakubvunza kuti what's in it for me? Kana machina 3 aya auya kuzoshanda. Muridzi wekambani ataura ndira kutenga macombine harvester andira kuisa pakambani apo. Iwe wakubvunza kuti what's in it for me? You are just a worker. Anyway, nyaya yangu kuti nyatsobude zvakanaka, regai nditangira apa, kana kuti regai nditange nichitaura ndichiti. Chinhu chinonzi marriage vanhukadzi. Kuna vanhukadzi out of 100 kune 2% inanyatso understand the truth about marriage. The truth about marriage is munhukadzi unotengeswa. Munhukadzi unouya kuzojoina a company, unouya kuzojoina a family. Hazvizotaurwe sematauriro andiri kuita ekuti watengeswa, but that is the truth. You are sold. This is why pachibhiswa chinhu chinonzi roora, kana pachichadya chinhu chinonzi roora. It means you are being sold. But pakugarisana kwedu sevanhu hatizotaure nemashoko ari direct kuti watengeswa kana kuti watengwa. I usually give an example patinodiscussa nyaya idzi nevamwe vanhu ndichiti munhukadzi akafanana nebhutsu, munhurume akafanana nemutengi webhutsu. Ndinoenda nhasi ndonotenga safety shoe, ndoipfeka ndichienda kunofoshora ndove, ndichienda kunorima, ndichienda kunotema huni, ndichienda kwandei ndichienda. Ndoenda zvakare ndoenda notenga imwe sneaker reNike ndorisa. Safety shoe inokwanisa here kundirambidza kutenga sneaker? You get what I'm saying? Safety shoe inokwanisa here kuti aiwa inini ko mandipedza here? Mandipedza here inini zvamaa kunotenga sneaker reNike, zvamaa kunotenga sneaker reAdidas? No, it can't. Of course vanhukadzi muri vanhu, hanzi kuti ndibva ndati mutori bhutsu muri bhutsu, but ndango kupa example yemamiriro anenge akaita game racho. Saka a man is forced to pay lobola unless vanhukadzi masarudza kuti imi hamusuda kutengeswa. Hamusuda kutengwa. Yes, ndinotanga kusapota zvekutaurwa naamai avo, but as long as muchiri kutengeswa, as long as muchiri kutengwa, pachine nyaya hombe. Vakadzi vese vanoda kurepresenta vanhukadzi
vachiti vanorepresenta kodzero dzevanhukadzi, chinhu chavaifana kumiririra chekutangisisa kubvisa kutengeswa uku kuripo kunonzi kuroorwa uku kana kuti kurodza. Ndo chinhu chavaifana kurwisa makore esa ende neeffort yavanoisa kai vangadai vakahwina chinhu ichocho. Ndo chinhu chaipedza nyaka dzese idzi. Zvaita kuti munhukadzi anga aine kodzero dzakakwana dzekuramba kudzvanyirirwa, dzekuramba kuti zvandizvide izvi. Imagine usingatengeswe, the power awinaro as a woman. Imagine. Maybe mungadai matoone mapowers ekutodecide imimi kuti uyu ndiye murume wandoda kugara naye, uyu ndiye murume wandoda kuti andiitise vanawo, uyu murume ndiye wandoda kuti anditume kumusika, uyu murume ndiye wandoda kuti ndite this and that. But the funny thing is, my organizations, why they still fight kuti munhukadzi abvisirwe pfuma. They respect that custom, which is the custom at the center of all this. Iri kukonzeresa all this. Ndo pariku generatewa ma circumstances esa. Ndo pazviri kutangira. Ndo modzi yema problems ese ma domestic violence, ekudzvinyirirwa kwevanhukadzi, echi anobva pachinhu chinonzi roora. Ichi I always say it. Kuti whoever ada kurepresenta kodzero dzevanhukadzi, arida kuti vanhukadzi vapone panyatwa ise, ngaarwire kubviswa kweroora, ngaarwire kuskrepwa kweroora. As long as roora riripo, as long as mumwe munhu akanobvisa, as long as mumwe munhu ari kunzi azobvisa, it is a huge problem. We have a very, very big problem. You hear what I'm saying? But as long as this roora irabviswa, zvinhu zvese zvinova zvaanlokwa, zvinhu zvese zvinova zvareliswa. And vanhukadzi, naturally you are known. Zvinhu izvo pazvakatoiswa in place, chinzi munhukadzi ngaaroorwe, munhukadzi ngaaite property yemunhurume. Even the Bible says it. Munhukadzi akatobviswa pamunhurume. Handiti zvinezvo zvaiitirwa. Vanhukadzi, you need to be protected in this world yatinogara. This world is very, very tough. It is very, very rough. You need a man. Even in the animal kingdom, shumba inotoprotecta, shumba 10 dzimwe hadzi, inotoprotecta the whole clan. Anyway, vanhu makapiwa pfungwa dzakapinza, mafungidzira kuti mafunga stereki. Sakani sisi vanapa vari kuda kuisa competition mumarriage. Varida kuenzanisa munhukadzi nemunhurume. Zvinove zvinhu zvandisingafungidzire ini kuti zvinofa zvakaitika. I don't think that will ever be like that. Alright, kana mafunga imimi kuchallenge in the marriage, yes, platform munoipiwa. Kochibva maenderera kamberi nekuchallenge kuti kana ini ndinoda kutobvisawo kumba kwenyu, moti nawo mombe dzichibvawo kumba kwenyu muchinobvisirawo murume, toyanzoziva kuti 50-50 mukuida. But nchandoziva ndechekuti mukadzi wese anorespekta murume wake, anorespekta marriage yake, anove mukadzi ane mufaro. Mukadzi chengeta imba yake nemanzwira akaimbwa namacheso. Zvatiri tose kudai amai varupi, manzwira ya itai mashoma, anobvunza musha, imba yoparara. Mukadzi anoshanda nemanzwira. Mukadzi anoshandisa manual pamarriage yake, manual inobva kumakuhwa, kumanzwira, anoparadza imba yake. Inini I believe kuti every woman akatosikwa naMwari aine pfungwa dzinokwanisa kutungamira imba yake semunhukadzi. But the problem yatinoita ndeyekuti hatigutsikane, tiona kunge it's not enough the information that we have and the knowledge that we have. Tinoda kuno importa, tinoda kuno borrowa imwe information yatinozopiwa iri very, very poisonous. Like information iri kupiwa nasisa. And the inheritance. Now you
evidence yebetrayal manditika. Right. Hanzi mwana uya anenge auya nemurume uyo. Ngatidzokerei kunyaya yedu tisaikanganwa. Hanzi evidence yebetrayal. Who is being betrayed here in the first place? Eh? You came in, you joined a company. Anditi? Iwo ukauya pakambani ukatsvaga basa. Kana kuti ukapinzwa basa. Murungu wako oenda unotsvaga mumwe munhu. Osikomupinza kuti basa pakambani papo. Iwo wotsamwa kuti wabetraywa. Pakambani yausina kufoma. Does that make sense, guys? Because zvimwe zvinhu tofana kushandisa pfungwa. I believe kudai vakadzi vese vaishandisa pfungwa sezvandiri kushandisa panapa taisange tine problem yatinayo. Imagine iwo wapinzwa basa pakambani as a manager. Anditi na CEO wapinzwa basa iwo. Uri kupiwa pay yako yamakawirirana. Muridzi wekambani yeo oenda unotsvaga mumwe munhu uye naye mumwe munhu obva ataura kuti kutanga mangwana uri kutanga nhasi maakushanda nauyu. Anenge achitaira hake panze apa. Iwe uri kushanda muofisi mako mauri kushanda. Wokwira BP, imagine that type of mushandi anotsamwa kuti basa pedu papinzwa mumwe munhu basa. Munomudescribe say that type of a worker who gets angry kuti boss vaunza mumwe munhu. Pay yako haina kumbodzikira. Pay yako uri kupiwa. Whatever zvamakaagreea uri kupiwa. But you have just decided to be angry. Kuti uya apinzirwe basa. That does not make sense to me. Then wakuti wo wabetraywa nemurungu kuti murungu awedzera vashandi pakambani pake saka murungu akubetray. Munhu andobetraywa murungu anobetraywa nevashandi vake vanenge akanotsvaga akavaisa pachinhu chake chaakafunga kugadzira chinove kambani. Then they steal money yecompany. Then they steal my products anogadzirwa pakambani. Then the owner of the company can stand and say, I've been betrayed. Where did they go to betrayal? Saka amwe mawedzi wa esa ari kudyarwa muvanhu iwayo takavarairwa tichitwa misinformed, misinterpreter, because this is why directions kwa pasiripo. A woman cannot be betrayed by her husband. It's only a woman who can betray. Amen. Samson was betrayed by Delilah or by Delilah. I don't know how to pronounce it. Ndiudze murume anonzi akabetray mukadzi wake in the Bible. Ndiudze one murume anonzi akabetray. Eve akabetray Adam. Because akanga akaiswa pasi pa Adam. Aifana kushanda nema principles nema rules a Adam, but she decided to borrow. She decided to give an ear to an external force. You see? Iwa uri under somebody. Unenge wa betray. Wapinzwa basa pakambani kunzi pano pakambani panapo tinoita so. Tinopinda basa na 8 makuseni tinochaisa basa na 6. Poya munhu pagedhi iwe uri pabasa but saka munochaiswa basa na 6 unopenga iwo. Iwe ini ndinotobva na 1 kubasa kwangu. Kana kuti iwo chitobuda na 1. Washande kubva na 8 chitobuda na 1 iwo masikati uende kumba. Muridzi wekambani uya usikona hupo pabasa. Anochema achiti wamubetray. Saka it is only a worker who can betray the master. It was Delilah who betrayed Samson. It was Eve who betrayed Adam. Because munhu anobetraya munhu anenge aiswa under somebody. Kunzi abatsiridze paplan iripo kana pavision iripo. Iye obva betraya vision. So Adam aive nevision yaanga apiwa naMwari akabetraywa na Eve. Samson tinoona zvakare kuti anga aine vision akabetraywa nani na Delilah. Saka we can see kuti it is only a woman ari muposition yekushandiswa word rekuti abetray, because aunzwa akauya kuzojoina chinhu chakarongwa. Saka ukauya kuzojoina chinhu chakarongwa,
You are not in a position yekunzi wabetrayiwa. No. Whatever decisions anenge aitwa nemukuru wekambani ndiye waaona kuti ari fit. Iwewo semunhu akabvuma kusikojoina this company, you flow with what is happening. You get what I'm saying? So remember, also don't misinterpret this. I'm not saying that women are not human beings. I'm not saying women are useless. But ndikungokutaura kuti the secrets, kune mama secrets ezvimwe zvinhu zvisina kuzoburitswa exactly sezvazviri. But the Bible I like it because rinotaura pachena kuti mudzimai wakagadzirwa nembabvu yemurume, you must be submissive to your husband. Handizi kana paine pati inoti murume submita kumukadzi wako. Whether kuti submit kai kana kuti be submissive tingatinyatsa ribate zvakanaka nemeaning yaro yakadzikadzika. Vanhu ndo pavanotanga kujamba pamusoro pemazwi nezvirevo zvavo vachimhanyira kunokavhira kuside kwavo. Mawords ane deep meaning and tinofanira kunyanza mateedzera semazvo. Anditi sakani hazviite kuti safety shoe irambidze nyakuitenga kuti usanotenge rimwe sneaker reNike. I did say that. Hazviiti. This is why mchiona kana iye mukadzi chaiye kana paine mukadzi akateerera this podcast, kana iye chaiye ari kutaura mukadzi wandiri kupikisana naye paskiri, tikatoenda tonoona nemahandbag 4-5 ko akazotengere mahandbag 3 aya anga aine imwe iyo yange yasakara here. Yange yapara mhosva yei. Ndo patinofanira kudzidza kuti ndiani anenge aine authority. Mukadzi uyu ane authority pamahandbags ake, mukadzi uyu ane authority pawardrobe yake, mukadzi uyu ane authority pabhutsu dzake. Tine zvinhu zvatine authority pazviri in life as we live. Murume ane authority pamusoro pemukadzi, pamusoro pevana, pamusoro pemusha wake, pamusoro pemhuri yake. Ndo zvazviri, ndo zvazvakasikwa zvakaita. Takauya zviripo, takazvarwa zviripo. Iwewo mukadziwo une authority pamusoro pemahandbag ako, pamusoro pemakeup dzako, pamusoro pemawig ako nemaweave. Ndiwo ndochizwa nhasi da kupfeka wigi, nhasi hansi kuda, nhasi kuda kuisa makeup, nhasi hansi kuda, nhasi kuda kuisa nail polish, ya nhasi hansi kuda yaendera, nhasi kuda kupfeka zvakamecha neizvi. Imagine being told kuti ukavhura wardrobe so wobva wanzi nerimwe blouse rered, ini munotopfeka ini apo kuri kutonhora, vhesi robva rakuti munotopfeka inini. Kana kuti kuri kupisa kuti bhachi robva rati maakuda kundijairira imi, ibhachi riri kutaura riri muwardrobe iyi, maakuda kundijairira, murida kupfeka vhesi, pfeka inini, and you are being forced to wear bhachi. That is the same situation yatiri sevarume, kuti now vakadzi vatakaunza kuzojoina company yemarriage, now they are now in a position yekuti they want to dictate what happens in the marriage. I'm not saying kuti varume endayeko munohura muchiunza vana muchidi, but ndikuti kana tichizotaura zvinhu izvi, kana tichiteerera maadvice epasocial media, ngatiziyei maposition edu originally pazvakatangira kuti tiri papi, kuitira kuti paunotora advice kai unoitora ichishanda chaizvo chaizvo, because ichakurambira kushanda, because unenge uine imwe information yaunenge wasarudza kuignore. You get the idea? Okay, let's move on. Tinzwe more zvataurwa naMomsa. Saka if I'm compromising kutora mwana, there must be something special in it for me. Ndonguva yekutoiswa zita pa title deed. Oyo. Andikanaenda sarudza kutora mwana hanzi akahurwa. I don't believe kuti kunonzi mwana ahurwa. Vanhu ngatirespecte ichi chinonzi life. Ngatirespecte every woman aitwa mwana naye kunze uko. It is very funny kuti vakadzi futi vanouya neword rekuti mwana akahurwa, iye akazvarwa nemumwe munhukadzi anenge iye. Hanzi there must be something in it for me kuti nditambire mwana. What are you talking about? Something special. Hanzi ndonguva yakuiswa patitle deeds. Anyway, yeah, ndandada kutokanganwa. That is a very special mention iyoyo. Andonguva yakuiswa patitle deed. Pesa hapo ungosina kuiswa patitle deed. Why ungosina kuiswa patitle deed? Pesa hapo. Why ungosina kuiswa patitle deed?
it means you are not worth it, or there's something going on. Now, the safety shoe wauda kuudza Nike. Wauda kuudza kuti iwe kana uchinge watenga Nike, inini ndauda kuita sei? You are property. Munhukadzi uri property yemurume. Hakuna sofa rinorambidza mutengi wari kuti haikona kutenga garden chairs nekuti isusu masofa tiri pano. As long as aine mari andoramba aitenga amwe, mamwe anomaita emugarden epanze, mamwe anomaita emudining, mamwe anomaita emusitting room, mamwe anomaita amheno epabalcony. Iwewe chaiye munhukadzi ukaita mari iwo ukatenga motikari nhasi, hautenge imwe yechi2, hautenge imwe yechi3. That power awinaro over your money, over your cars, is the same power that a man has over you. Simba rawinaro pamotikari dzauri kutenga, pamahandbag auri kuchinjanisa uchitenga, pamagogo auri kuchinjanisa uchitenga, ndio same simba rine munhurume rekuti kana achida hake anogona zvakare kuchinjanisa vanhukadzi. Ko handi ari kuvatenga? Ko handi munotengwa here? Muri kutengeswa kaimi vanhukadzi? Remember, in the first pekutanga ndambotaura ndikati vanhukadzi vanotengeswa, but hazvitaurwe saizvozvo. Anyway, wake up. This is time to wake up. Now ndakunyatsokuudza izvo zvamunofanira kuita. If you don't want these things that you are complaining with, it's very bad to happen to you. Number 1, endai pastrike, murambe kubvisirwa roora, murambe kurodzwa, mutaure kuti isusu we are not commodities, we cannot be sold. Each and every women's organization ndo the core foundation yacho, ndo zvinofana kuti zviri pafoundation yayo yeevery organization, kuramba kuti vanhukadzi vasabvisirwe pfuma kana kuti vasarodzwe. Remember, ndataura ndo panotangira zvinhu zvese. Saka iwo wakuda kupiwa matitle deeds, ko wadi kuzvinyora wega pamatitle deeds pacho? If you are equal with me, in the first place, sei wambenge usipo pamatitle deeds. Wakuda kuiswa matitle deeds nekuti murume auya nemwana wekunze. Nawo wauda kuti hamusi kunzwa here mega kuti zvikuramba zvinhu izvo zviri kupinda. Zvikuramba hazviti. Ndo nguva yetotaura kuti ndinoda kuripwa stand bar apa. Hamakona kuramwa. Stand yacho ndeyani? Unoda kuripwa stand? Imagine kuti wakatenga safety shoe. Wena untenga sneaker raAdidas, safety shoe yechikudza kuti watengerei dzimwe boots, ini ndiripo ndoda kuripwa. Imagine uchiripa safety shoe dzako. Imagine uchiripa dzimwe gogo kana kuti mapumps ameno kana ndo high heels, achipopota high heels kuti wazonotengerei mapumps, wazonotengerei rimwe sneaker raAdidas, inini ndiripo. This does not make sense to me. And we are accommodating these things as a society. We are turning everything upside down. Kusvikira huku chadzicharamba kudyiwa paChristmas. So tell me, what is going to happen? What are you going to do? What are you going to say kana huku dzasvika pakuti aisu hatidyiwe paChristmas? Kana mombe yatina handiurayiwo pamuchato. What are we going to do? Because zvinhu zvese zvaakuramba maposition azvo azvakasikwa for in the first place. What is going to happen kana vanhurume vakati havachatodi kubvisa pfuma, arida kugara newo mahara? Are you going to agree? We have a lot of things that we are not ready to talk about. Zvatiri kuda, zvatiri kungotaura, tichingotsika-tsika pamusoro pazvo ngetiri kujamba mihomba yembamba iyi. Some of these things we are not ready to talk about them. Because tikada kuita rearrange zvinhu izvi tino destroy a lot of things. Whoever put these things first in the first place, he was right. He knew, or they knew. Zvazvakanakira. Then somewhere from someone from Norway ongo yakachingoti izvo zuva ngaribve kwariri kudokera. Se zuva richidokera ngarimbobva kwariri kudokera rinodokera kwarinobudira. Imagine. Mupedzisira futi mwana yeye uchizongomutora. Kana baba junior vatozarura huru, ngavaivhare nemwe huru. Imba ndeyani kwei iri kutongwa naamai ava? Baba junior vakatanga kuzarura huru yekuroora iwewe.
You get what I'm saying? Ndo pavakatangira kuzarura huru ipapo. Ndiye muzaruri wehuru. Saka huru haaregedze kuzarura baba Junior, acharamba achizarura. And baba Junior anotanga zvinhu zvaanopedza. And you are a project. Mukadzi uri project. Inini I have daughters, and I'll tell them straight blank in their face, you are projects unless you have decided to change these things. You don't need to fight men. You don't need to fight your men. There are two things. It's either you fight mitemo yakaiswa or tikangoti Bible. You fight the Bible. Pamatyira amunorita nemaremekedzero amunorita vanhukadzi. Asi hamudi kuriteerera manje kana kuritedzera. Munongoti Bible, Mwari wangu. But hamudi kuti kuita zvinhu zvakataurwa naMwari. It is so funny, by the way. Ndonguva yekutoitirwa zvacho zvaunoda iyoyo pavane vakarereka musoro paya vakapeta muso. Kune varume vasingatomborereke musoro kunze. Andokuudza kuti pana apo ndavaya nemwana ndikangonzwa any funny tricks. Ukatombona munhu achirereka musoro zvake, itombotenda Mwari kuti murume anozvirereka. Otherwise, varume havafana kutombodaro in the first place. Varume havafana kurereka musoro. Imagine kuti munhu ari kutarisa kuti aprojekte iwewe nevana orereka musoro kunzewo. Orerekera nyika yese musoro. Saka unoprotectwa nemunhu ari kurerekera nyika yese musoro. Men were meant or were made to stand for their or cannot on their principles. Murume akatanga kurereka musoro mumba, akabuda kunzoka achangonorereka musoro wacho uchangoramba uchirereka kusvika wachikoka. Saka iwewe ukatona murume wakachirereka musoro mumba, unofanira kutomudza kuti baba anhingike, maakutoti a very weak man. You are not supposed to be doing like this. You are not supposed to be. How are you going to protect us? Me as your wife, how are you going to protect the kids? Which portray my weakness, which portray a weakness yakadeo. You hear what I'm saying? Because the truth is you are not going to leave your husband because yes, but the reality is you're going to stay. And you are not going to leave your husband. Why? Musiyeka. Ana basa. Musiye husband. Hands, you are not going to leave your husband. So, husband will rango wed. And zviri kubuda pachena kuti vanhukadzi havasati vakutonyanzonzwisisa kuti chinombonzi husband chi. And chakakosha zvakadii. What position does a husband play in a woman's life or in marriage? Husband akutongoita kunge munhu ari kunonga mabhora akikirwa kunze kweground achidzoka nawo kuti kandai mathrow in. Nyoka yakapinda mumba. Baba mwana kuti rumwere, mwana kuti fire munomwe. Mwana kuti rova nyoka iyo. Husband orova nyoka iya. Zvimwe padanto rumwa, dzimweni dzenguva. Husband ozoenderera mberi nekunyatsoita husband kunounza chimwe chimwana chine musoro wakarereka kudaiwo, chitema chakabhenda chine matama akadai anenge achivhayo. Otanga kuti ndokuita murume here ikoko, ndokuita kamurume kwacho. Tambira zvese zvinobva kumurume. Kuuraya nyoka, kukura kwemhuri. Kuwanda kwakanaka, kwakangoipira kupedza muto, but kana mukawanda mukatoenda kumunda makawanda futi hamumboone kuti muto wapera. Zvinenge zvakabhadhara. Saka use that opportunity. Take it as an opportunity. Yekuchinja zvinhu zvanga zvisingachinjike mumba mako. Zvinhu zvanga zvisingachinjike. Saka zvaakuchinjika nekuti murume auya nechimwana kubva kunze kwaiti. Hamusi kuona panga paine problem here apa naitete.
Vantu vane anga maproblems akakura. Zvinhu hazvifane kunetsa kuchinja pakati pako nemurume wako. Kana uchiteerera murume wako, kana uchirespekta murume wako. Murume anoteererwa, murume anorespektwa, haome musoro. That is the secret key to a man. Respect your man, listen to your man. And you have every key. And you have the key to his heart. Ukaona usinga unlock moyo womurume wako. Ukaona you are a key to your husband. Ukaona iwoka uri key yekuti uri kunzi key inokinura. And just like this key. Key yangu yemota. And this key. Ichi ndo yemota yangu inini. Ingave Ford, ingave Mazda. Ichi ndo yepo, ndio enda yonoramba. Ndozomirira ini kuti kutange kwanaya mukiholder mupinde tumvura. Ndopo ndozoti ndo yangu yakuvhura motikari. Motikari inofana kuvhurwa anytime. Pakati peusiku, kuchinaya, kuchipisa, kuchidi. If you are the real owner of that car and if this is the actual key for that car, inofana kuvhura, unlock this car at any given moment. Saka ukaona key yakuramba inotanga kuvhura kumanheru, pane something wrong with marriage imomo. Mudzimai wako haufana kunetsekana nekuconvince murume wako. Haufana kutadza kuconvince murume wako. Haufana kutadza kusuggesta something. Ukatoona uri kutotadza, kuchimidzi pane zvimwe zvinhu zvinoda kutogadziriswa, zvimwe zvakatozvimirira zvega. Noti kuti unorarama 58 years uine murume mutadza kuwirirana chimwe chinhu wakamirira kuti agozomitisa kunze wozomuti wakamitisa. Saka ni chinhu chaya chandaida kuti wachaya chindiitira manje. No. Zvimwe zvinhu vakadzi munomirira nguva yekunaya kwemvura. Zvimwe zvinhu unofana kutongonochera mvura kurwizi kumodiridza. Kurima muri wakumirirwa mvura yekunaya. Kana chibage chaiye chiri kutoirrigatwa. Zvimwe zvinhu unongoenda kurwizi unochera mvura yako wotodira muhomba mako muri wotokura. Manje ukaita type yemukadzi inomirira kuti kunaye kugopenya mheni. Ndiri niye. You are not in control of your marriage. If you are a woman who is in control of your marriage, you must be able to affect, to contribute. Kune vamwe vakadzi vandoyatoziya ini kuti ndoyanzonoti uyu mukadzi uyu anotongopiwa tongonzi you are in charge. Kana paine zvazonetsa mai mwana ndopamunhu zvamunozondudza. Ende murume anenge ari confident kuti my wife is going to make the best decisions for this marriage. My wife is going to make the best decisions for our house, for the family. There are women like that out there. Because the woman would go to mirai pap, ndrikuya, rekaindopinda mukombi. Munhu anofanira kutoripa. Iripwa iva namai junior mukutotengerwa mota kana uchitofamba netsoka tengerwa mota. Kukuripa kuti mhuri yangu yakura. Kukuripa ndaita mwana wangu ndokuripa ndokuripira zvinhu. Pane zvinhu zvinoripwa vanhukadzi, kwete zvikutaurwa nasisa. Ndokunonzi kufurira vana kana kufurira vanhu. Kufurira nyika. Kana usipo patitle deed, toiswa patitle deed. Wambenge usipo sei pesa apa. Wauda kuiswa patitle deed. Sure ungatodada kunzi ndiri patitle deed. Guys, tell me. Ungatodada here kuti uri patitle deed. Nekuti murume akauya nemwana wakaura kuti zvekuti ukatomuona mwana unomboidoni kubva anotozoita kamambo wako kana mwana wako because ndiye anenge akakuisisa patitle deed. Wakambotadza sei kuiswa patitle deed kusati kwahurwa mwana? Wakambotadza sei kuiswa patitle? That's my question. Wakambotadza sei kuiswa patitle deed kusati kwahuriwa mwana? That is a very big question. And this is what vanokwanisa kuianza here tita. Ngaitova condition yokuti this household must be in my name. Abero. Torai. Aiwa bazano. Torai avada kutora torai. Vada kutora aiwa torai mazano ayo. Aiwa matori mazano ndenyu. Imba ngaingopinda muzita mako zvisina mabororo
kana uchideserve unongowanikwa patitle deeds. Unongowanika uripo. Ukatoona usipo title deeds, something is wrong. Yes, because vakaita mwana wavo vari 2 ndopinda papi, mwene mwana waye ndowavo vari 2 ndobenefita chii. Wazonyatsokuona kuti nini hangu handizvikwanisi zvekugara nemwana we, either you need time to heal kana kuti wakatsamwa utozvikwanise. Please musazotora vana ava kuti muzovapanishira zvitema zvana mai vavo nana baba vavo. No, mwana ngaende kwambuya. And also vana baba junior, stop forcing vana venyu vamunenge maita kunze on your wives. Ndoyana menchataura yaka ndoyana menchataura ndichiti safety shoe yawakatenga iwo yawakatanga kutenga ingakurambidza here kuti unotenga sneaker dzeNike kana kuti mapatapata. Saka iwewe uri kunziwa usatenge imwe handbag tombotori munhukadzi, usatenge imwe weave. Stop forcing a weave into on your head. Uine imwe weave yawakavharira munhu munogara mawife ako. Ndozviri kutaurwa naamai ako. Saka iwe unozviita herewo zvekuti uchangogara uine weave wana upenyu hwako hwese. Weave yawakatenga iwe iri paposition here kana ine simba here kukurambidza kutenga imwe weave. Kana kuti handbag rawakatenga rine simba here kukurambidza kutenga rimwe handbag. Don't do that. Why do you force your child on mukadzi wako? Inga muri kutaura mega. Sisa vari kutaura zvinhu zvavo vega. Hamene kuti vari kuzvicontradict. Hanzi, why do you force your child on your wife? Mwana naamai zvese midziyo yangu. Iproperty dzangu. Inini ndatora mwana wangu uku ndauya kuzomuisa apa ndokundizoona kuti akachengetedzeka. Nai, handi unotenga kitchen unit. Unotenga kapoto, urongedza kapoto kitchen unit. Kitchen unit manje uchiti uri kufosa zvinhu kugara pandiri. Nyatsonzwai maexample aya kutapira kwaanoita. Unotenga wardrobe iwo emari yako weisa. Unotenga sutu yako kuvanzi kusuits world. Amene kune sutu dzopfekwa nana Tinashe Mugabe nana Shadhayo. Wardrobe yayo chiramba iwo kuti uise sutu yako yaya. Kana wakaita yekupihwa here nesutu world kana wakatenga. Wardrobe yayo chiramba iti no, don't force yechikurambidza iwo. Kana kuramba sutu kuti zvikubuda here, zvikunyatsobuda here zvinhu zvandikuzama kutaura. Ngatimbotazai nechokwadi, ngatimbomire kupinda mudefensive mode. This is the only place yamunonyatsotaurwa zvinhu sezvo. Apa tikutaura zvinhu zvinonzi raw sezvazviri. Andi tikutaura zvinhu sezvazviri pasina kutenderana kana kuti kubhabhadzirana. Okay? Let's move on. Mwana wako wakazvitira kunzoko. Now you want to force me to accept mwana iye. Electric pot inonzi pressure cooker yawazvitengera kutown uko. Nawo wakunoisa zvikunzi kuisa kwarura kunoita mu kitchen unit mako kaya uri kudzvinyirira kitchen unit. Uri kudzvinyirira divider kana room divider. Ameno munozviti cupboard. Ameno hanzi kana uchinge watenga pressure cooker yako kana set yako yemapoto manyowani, hanzi ngazvigare kushopi ikoko. Ndozvikutaurwa naamai. Don't force your children on your wife. Remember, ndambokudzai kuti inonzi marriage and family is a company inenge yakafomwa. Marriage is a company inofomwa nemunhurume. Anto ndoda kuvhura company. Asi ndaona kana kuine mukadzi akaina approach murume akati ngatipinde marriage tigadzire marriage yedu. Yes, kana kuine mukadzi akadaro saka yes, you deserve to be telling your husband what to do. Ndiwe wakano approach wakati ngativhureka marriage, ngatitangeka marriage. But kana wakano approach chinzi uya kwangu ndine company yandikuvhura uya uzoshanda kwangu. Kana kuti uya uzondibatsirawo. As the Bible said, kuti vakadzi vabatsiri. Then unofana kuteerera zvinotaura bosi akavhura company ye.
kuti kambani yati ada kuti expand here, ada kuti ikure ichienda kupi. That's what I'm talking about here. Apa azvitomborana complicated. Zvinhu zviri very very easy. Zvinorwadza izvozvo munhu zvaunenge wakaita. Give her time to heal, give her space, give her something. Anda akunopeta hangu nyaya yedu because video yedu yakunopera. Saka ndambokudza example yekuti unenge uine kambani yako. Handiti uchitanga kambani yako anotsvaga manager, unotsvaga vashandi vekutanga tanga vaya. Wozowedzera vamwe vashandi nekufamba kwenguva. Saka zviri kunzi iwo kana ukazowedzera vamwe vashandi nekufamba kwenguva, vashandi wawedzera vaya warwadzisa vashandi vako vekutanga. Saka zviri kunzi hanzi ipa vashandi vako vaya vekutanga vaya nguva yekuhila. Hanzi vape space yekuhila kuti kambani yako yakurei. To me this is a no-brainer. It doesn't make any sense at all. Something big chinoratidza kuti aiwa amai ndakazarura huru regai ndiifare nemwe huru. Marriage yoenderera mberi, upenyu hwoenderera mberi. Asi nangu nangu handingambozvikwanisa nemunyepa. Inini hangu ndakazvimiririra. Handizive iwewe. Murume akaita mwana kunze. What do you do? Saka tasvika pekupedzisira penyaya yedu. So tasvika pekupedzisira penyaya yedu. Ndo nyaya yedu yatanga tinayo. Saka zvikunzi iwe uchaita sei kana murume achinge auya nemwana kubva kunze uko achiti mai mwana anda hangu mabasa angu andakabata. Uchaita sei kana bosi waunoshandira aunza vamwe vashandi vatatu pakambani? Wadhererwa, warwadziswa, wabitreyiwa. Kana iwe watenga imwe handbag uine dzimwe mbiri dzaungainadzo kana uine imwe yaunga uinayo, woona kana mama handbag akachipa kunze uko wouya nawo, wabitreya here handbag yako yekutanga iya? Watenga imwe pair yebhutsu wati imwe bhutsu iyi ndaida idzi kaita mbiri ndikapota ndichinjanisawo ndichidai. Saka toti here wabitreya your first pair of shoes. Munoti kudini apo ipapo? Saka mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti vakadzi mamarriage aya ari so sweet, but only sweet and smooth kana uri munhu anoziya position yako mutimu. Because marriage yangofanana netimu yebhora, unofanira kuziya position yako and weitamba nemazvo. Ukati iwo mumarriage uri kipa, wobva pagedhi paya womhanya kumberi kwaya kuna kumastrike, unozviita strike, bhora rinongonzi tum kubva ikoko richinogowa because kugedhi hakuna munhu. Saka taane situation yatinayo kuti vakadzi vari kumazuva ano makipa emumarriage vaakutsiya gedhi, vaakumhanya kunoita number 7, kunoita midfielder, kunoita defender, kunoita strike. Saka ndo pafira nyaya dzese ipapo. So my advice ndeyekuti kana iwe uchida kuita striker, uda kuita defender, uda kuita midfielder, uda kuita keeper, I think wototamba tennis. Ndotambwa tennis inotambwa nemunhu wani kana golf. Yekuti bhora rikanzi tu munhu unomhanya uko unoti ga. Makambona kunetsa kunoita kutamba tennis. Rikanzi ga, womhanya futi unorichingidzira kuga. Womhanya futi unochingidzira unoti ga. Womhanya futi unoti ga. Ndiwo mararamiro aunenge wakuita iwayo kana uchinge wasarudza kuda kuita murume, kuda kuita mukadzi. But masoka players uchaona kuti akamboriti tum kubva kunamba 7 richienda kunamba 11 anombosarawo achizorora. Kana kipa akanoriti dhum paya aribata achirovera kumberi anombosarawo achizororawo. Ndo zvakanakira teamwork inokupa nguva yekuzorora. Saka mamarriage aya matambei zvakanaka, asi akarwadze
marriage yako kasaitamba zvakanaka ndopekuti unenge usipo patitle deed. Wakuda kutsvaga chimwe chinyaya kuti chiitike marriage kuti uwane kupinda patitle deed. Hakuna zvinhu zvakadaro. Wamboshayikwa sei patitle deed in the first place? So guys, ndo zvandaida kungotaura, ndangoti aiwa ngwariraiwo advice dzinenge dzichitaurwa pama social media navana sisi vakaita seava navana mukoma vakaita sesu ana Sekuru Gudo. Zvimwe zvacho zvitorewo ne pinch of salt, zvimwe zvacho ndezvekuignore. Ukangoita mukumba zvose kunge mambura esagire mosquito net, unokumba makakanje zvimiti zvese, nyoka unozvowana zviri mwemo. So guys, that was all on our video today. I hope you have enjoyed this live, or you can share it with somebody else. And kana wine zvauri kupokana nazvo pane zvandataura, yes wakasununguka. If you want us to carry on with this conversation, yes wakasununguka. Lastly, this is a disclaimer. Vanhukadzi vanhu, vanhukadzi hatsimuka, vanhukadzi havasima objects. I really respect munhukadzi because ndakazvarwa nemunhukadzi. But I believe kuti munhukadzi ane purpose yake panyika neposition yake, and akaitamba nemazvo position iyoyo, akaita nemazvo purpose yake, anowana mubayiro wake uye anove nemufaro usingaperi. But munhukadzi akatanga kuswitcha position akada kuita murume, afanana neshumba yauda kurarama nesora, ura afanana nembudzi yauda kurarama nekudya nyama, panoitika ma complications akawanda, zvinotanga kuita manyama amire nerongo. Saka I believe kuti everyone anofana kutamba position yake nemazvo sezvazviri in marriage, and apafe pakaita ma conflicts. That is what I believe in. And even my girls, my daughters, ndo dzidzisa ndichava iyi kuti kana wapinda mu relationship or marriage nemunhu rume, ziya position yako and tamba position yako nemazvo. Imagine team yebhora ine munhu ega ega anotamba position yake nemazvo, 7 anokrosa, 11 anokrosa, mastriker anomwisa, midfield anodistributa bhora, nekubridge defense ne strike force, keeper anobata zvemandoro kwati. Team iyoyo inowina and team iyoyo inodadisa. That's what I believe. Saka a marriage ine vanhu vanoshandira pamwe chete nevanhu vanoziva maposition avo nemaboundaries avo, a marriage inove successful. Zita rangu ndonzi SGP kana kuti Sekuru Gudo. Aiwa, muve nezuva rakaisvonaka.